a synagogue. And he fell down at Jesus' feet and besought him that he would come into his house. For he had only one daughter, about 12 years of age, and she lay dying. But as he went, the people thronged him. And a woman having an issue of blood, 12 years, which she had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any, came behind him and touched the border or the hem of his garment, and immediately her issue of blood stopped. And Jesus said, "Who touched me?" When all denied, Peter and they that were with him said, "Master, the multitude throng thee and press thee, and sayest thou, who touched me?" And Jesus said, "Somebody had touched me, for I perceive that virtue has gone out of me." Murume anonzi Jairus aiva mukuru wechechi, the ruler of a synagogue. Ndokubva asangana nedambudziko zvoreva kuti matambudziko haanei neposition. Jairus was a ruler of a synagogue. Ndokubva arwarirwa nemwana zvikuru mumba, mwanasikana aiva ne12 years. Ndokubva amhanya kuna Jesu, anzwa kuti Jesu ari kuku, ndokubva amhanya ikoko. So chinhu wani chanoda kuti ubate, challenges they come, but unofanirwa kuziva kwekumhanyira. Challenges they come, but unofanirwa kuziva kwekumhanyira. So murume anonzi Jairus ari mukuru wechechi, akasangana nedambudziko mumba make, ndokubva aziva kwekuenda, ndokumhanya kuna Jesu. Asvika kuna Jesu, Bible rinoti vanhu vazhinji vaifamba naJesu. Mumwe mukadzi ndokubva abudawo mukati mevanhu aivawo nerimwewo dambudziko rake, zvotaridza kuti kuna Mwari kana kuti kuna Jesu kunouya vanhu vakati wandei vane matambudziko akasiyana. So murume anonzi Jairus ane dambudziko remwana ari kurwara kumba we12 years. Achienda kuna Jesu anosvikawo kune mumwe mukadzi ane the issue of blood, ane 12 years achiita bleeding. Mukadzi uyu ari kuuya to the same Jesus, Jairus ari kuuya to the same Jesus. Saka uchaona kuti tinangodaro tisingazivani, but takauya kuna Jesu mumwe chete. Tinangodaro tine machallenges akasiyana, but solution yedu imwe chete ndi Jesu. So murume anonzi Jairus wakauya kuna Jesu aine issue yemwana wake ari kurwara. Zvanzi ndokubva pabuda mumwe mudzimai ane the issue of blood. But pano paita nyaya dzinoda kubatana dzekuti mukadzi ane issue of blood atambudzika for 12 years. Jairus mwana wake ari kurwara ane 12 years. Saka pane chimwe chinhu chiri common apa, kuti mukadzi ane dambudziko asafa for 12 years. Mwanasikana waJairus ane makore 12 years. Vese vari kuuya kuna Jesu nokuti ndiye anozvigona. Regai ndimbopatsanura matoko rufaya. Jesu achiuya panyika ari kuuya kuzogadzira rudzi runova Israel mukutenda, but akasvikira muna Israel mubloodline. Jesu akaberekwa kuvaJudha, the Israelites vaiva ne the 12 tribes, but Jesu chaainga nechekugadzira rumwe rudzi rinova futi the 12 tribes of Israel, but rinoberekwa nekutenda. So kune vakaberekwa munyama vakava Israel, but nhasi tiri pano sevaIsraeri vaJehovha by faith. So Jesu wakainga ma12 esaya emukadzi ane issue nenhau yemurume anonzi Jairus. So Jairus wasvika pana Jesu, asati apedza kutsanangura nyaya yake, kune mukadzi akasvikawo futi pana Jesu. Sandi nemunhu ane rank muchechi nemunhu asina rank ane situation inodiwa futi kuti Jesu aiatende. So ndinofara kuti our God is not a respecter of persons, but kana wauya kwaari nokutenda unozadzikisa chawainga. So Jairus ane rank ndokutaura naJesu. Mukadzi ane issue of blood handina kunzwa rank yake
ndangonzwa makore akatora achisafa. Zvino mukadzi ndobva auya from behind, ndobva abata the hem of a garment, ndobva abata the border of the garment rakapfekwa naJesu. Ipapo virtue kana kuti simba rekuporesa ndobva rabuda muna Jesu. Ndoda kuti mundinzwa apa, mukadzi uyu haana kubata Jesu, akabata zvanga zvakapfekwa naJesu. Saka pano ndine type yaJesu wekuti even ukamupotsa unogona kumubata. Mukadzi haana kubata Jesu wacho as a person, akabata zvakapfekwa naJesu. Zvoreva kuti ukamupotsa as a person unogona kumubata pachipfeko chaakapfeka. So mukadzi wakauya from behind. There is a reason say wakauya from behind, I will explain later. But that is when I mukadzi wakauya from behind ndobva abata the hem and the border of the garment. Jesu ndobva anzwa a transfer of power. Zvoreva kuti ukanyatsochibata pane zvinofanirwa kuitika mauri. Jesu wakanzwa simba richibuda maari. Haasiri yabatwa, ihembe yake yabatwa, but chiri kubuda hachisi kubuda muhembe manje, chakubuda amenopapana rudizwa rino. Mukadzi uyu arikuita sekunge achipotsa, haana kuwana mukana wokubata Jesu, wabata hembe dzaJesu, but Jesu haatauri kuti zvinhu zvaakubuda muhembe. Ari kuti ndiri kuti aiwa, ndiri kudzwa simba richibuda mandiri. But mukadzi haana kubata Jesu, abata zvina Jesu, but simba ndokuita musikanzwa yekubuda risina kubatwa. So Jesu ndobva ataura kuti pana andibata. Ndobva paitawo vanokwasika kutaurawo vakaita sana Peter nevamwe. Ndobva vati sheya makutaura haitaurwe pasituation yakadai, nokuti pano makawandirwa nevanhu vakawanda. Saka mukataura kuti pana andibata, shona munenge maipotsa, maifanirwa kutaura kuti pano ndiri kubatwa. Peter ari kuedza kukorekta Jesu. Jesu ari kuti pane andibata neva one munhu. Peter ndokubva ati pano hamusi kubatwa ne1. Regai tikukorekta izvi. Pano muri kubatwa nemunhu wese ari pano ari kukubatai. Jesu ndokubva apatsanura mabatiro. Ndauya kuzopatsanura mabatiro auri kuzviita. Jesu ndokubva ati andibata uyu ane zvagamuchira kubva mandiri, ndanzwa simba richibuda mandiri. Ipapa nditendereke kuzivisai sechechi kuti kune kumwe kubata kusina transfer. Pane kumwe kubata kunogona kuita kuti zviri maari zviuye mauri, kogoita kubata kwekuti anongofananidza nevasiri kubata. So mukadzi uyu akava neishu wakabata. Jesu ndokubva ati pane andibata. Peter nevamwe ndokubva vaedza kukorekta matauriro aya kuti kana makawandirwa kudai hazvinzi pana andibata, zvinonzi ndiri kubatwa. Jesu ndokubva ataiwa mabatiro anosiyana, nokuti pane zviri kuitika mandiri zvinotaridza kuti pane a transfer. The virtue has gone out of me. Kuna abata zvakonzera a transfer of power. Kune mamwe mabatiro anokonzera kuwana zvauri kutsvaka. So ana Peter ndokubva vataura zikanzi Ishe pano makawandirwa ende muri kunyanyobatwa nevanhu vakawanda, saka matauriro enyu ekuti ndabatwa haaite. Zokororai shonai muti pano ndiri kubatwa. Peter ndimurambire, Jesu waibatwa, but area dzaaibatwa nemabatiro aita kuti asarecognize kuti ari kubatwa. Icho kwadi kuti vanhu vazhinji vanga vakawanda vachiuya kuna Jesu vachiedza kubata nekuona, but Jesu ane mamwe mabatiro aanokonzera kutaura kuti pano ndazobatwa. Handizive chauri kutsvaka kubata muna Mwari, but ichava testimony yelife yako kuti muna September to remember wakazochibata. So vazhinji vakauya kuna Jesu
vachibata. But kune mukadzi akauya akabata the border kana the hem of his garment. Jesu ndokubva ataura kuti ndanzwa a transfer of power. Nditandire kuzivisa chinhu ichi. Muna Jesu mune tsika dzakati wandei dzaanogona kuapply kana achida kubatsira munhu. Yanga yakajairika panguva iyi ndeyekuti Jesu wacho ndiye anouyawo kubata. Yakafanana netsika yatakajairawo inonzoitika muchechi. Kuti munhu waMwari akandibata anofunga nyaya dzangu dzinoita musha. Zvinoshanda ukabatwa, but kune kumwe kubatawo kunoshanda. Pane kubatwa, the laying of hands, zvirimo is scriptural. Ukazvapply zvinoshanda ukabatwa. But yandiri kuparidzai haisiye kubatwa ndeye kubata. Uchaona kuti kubata kune zvimwe zvinhu zvakunotransfer zviri a little bit greater than kubatwa. Nokuti mukadzi uyu achiuya kuna Jesu akazviparidzira pachake kuti ndikanobata ndinoporeswa. Zvonati pane pamwe paunoparidzirwa wobatwa, but pane pamwe pokuti unozviparidzira wobata. Kune vhangeri yekuti ukashumirwa woitwa the laying of hands zvinhu zvochinja. Kwaita vhangeri yekuti usina kushumirwa unozvishumira. Kuya kuti mukadzi uyu wakatarisa pana Jesu akaona kuti both sides dzinoita kubata kana kubatwa. Ingaite nyora panyaya ndeipi nokuti zvanzi paka pane vanhu vakawandisa. Mukadzi ndokubva amanikidzira kupinda mukati. Remember mukadzi uyu ane problem, but vanhu havasi kumupa gap. Oza pane time yekuti unofungidzira kuti vanhu vachandinyara. Kukupuruvhira kuti vanhu havasi kumbokunyara. Unoziva kuti vanhu vakati kuna Bhatimiyo nyarara vanhu vanoona. Murumanzi Zakeo akaitirwa jealous nevarefu kwete nevamwe vafupi. Akaitirwa jealous nevanhu vari mulevel yako unogona kuzvinzwisisa. But ukaitirwa jealous nevanhu vane higher level apa pani mweya wechina. Zakeo varefu vaimudzivisa, but ndinofara nekuda kwechinhu chinonzi revelation. Akadziviswa kuona Jesu, but vanhu havana kuzodzivisa Jesu kuona Zakeo. Inoshanda kwese. Kune vanhu vakadzivisa Zakeo kuti hauoni takareba kupinda iwe, but ndinoda murume anonzi Jesu. Rimwe side rikavharwa anozvira iwe. Ukatadziswa kumuona iye hatadziswe kumuona. Zakeo haana kuchinja height. Akachinja pekunomira ane same height. Murume anonzi Zakeo haana kuita prayer yekureba. Akaramba ari mupfupi, but akaziva pekunomira akapfupika kudaro. Ukaziva kwekuenda unoreba wakapfupika. Ukaziva pekunomira unoita murefu uri mupfupi. But akazvipositiona pekuti ari mupfupi kudaro, he became the tallest. By revelation wakaziva pekuenda ari mupfupi kudaro. Handiziva kuti mulife unoitei, but kune imwe position yekuti ukaziva kuenda pairi unoreba uri mupfupi. Varefu vaidzivisa Zakeo kuona Jesu, but Zakeo paakazoenda kumba naJesu apa vanotiitira musha. Zvanzi vakapinda mumba vakagara vese. Jesu akadyamba maZakeo. Nditendere kukuzivisa chinhu ichi kuti varefu vaingoona Jesu chete, but havana kuona madyiro ake. Uchaoneswa zvakaona naJehovha. Zvokuti varefu vakava
vachabvunza mupfupi kuti dzinodya sei. Auchabvunzwa iwewe. Vachabvunzawo iwewe. Steps emuchato anodya sei. Vachabvunza iwewe. Kana waitarisira kubvunza varefu, manje naJesu varefu vachabvunza mupfupi. Vachaita kukotama vachibvunza kuti ndini makazoenda naye anodya sei. Mwari vakakuitira nyasha. Unobvunzwa zvaunga usingafanirwe kubvunzwa. Regai ndikupe testimony yangu. Mwari vachimutuma muushumiri as a street preacher kuna Festo. Ndaenda mutaundi netsoka kunoparidza. But Mwari vakazochinja life yangu. Zvokuti ndakutobvunzwawo nevamwe varefu. Vanga vakaremba kundidarika. Kuti pajera iro ifuyo here. Kune mimwe mibvunzo yauchabvunzwa uri pasame height. Nekuda kwekuenda right place. Ndinoprofita mwana womuapostora munzvimbo ino kuti wakazvipositiona right place. Kune mibvunzo yauchabvunzwa nekuti ndiwo uchazoenda naye. Musikana anonzi Rachel anga akanaka pachiso kudarika Leah. But pakuroorwa akatanga unomuziva. Anonzi wacho akashata. Ndiye akamboita 7 years ari mumarriage achiudza vakanaka kuti imba zvayo asikana imba. Uchanotaurira Rachel iwewe. Iwe uri Leah. Uchaudza Rachel kuti kana makuda makeke muchatendai apa. Kana makuda gauni endai apa. Leah chinzi akashata. Ndiye akatenderwa kungopinda mu7 years ahead. From behind. Kurauti kumberi kwa kusina mukana. But akazo ndinogona kumbata neimwe nzira. So she came from behind. Ndokubva abata the hem kana the border of the garment. Garment raipfekwa naJesu anenge magarments emapostori saichinzi garments. Ndokungaraisvika muzaso aitange madress. Ukanzwa kuti munhu abata the hem kana kuti the border, zvinongoreva kuti munhu iyeyo ari musituation inorwadza kudaro, ane position yaazvikrietera. Haugone kubata the hem kana wakamira, unongobata the hem kana wapfugama. Kureva kuti despite your problem you must learn to worship God. Despite your situation you must learn to worship God. Haugone kubata mukombero kana usati wabata worship yeye ane mukombero wacho. Ofana mukomana anonzi David. Goliath anetsa. David wakauya ndokubva anotora matombo murwizi. Unoziva here kuti chakatanga hakusi kunetsa kwaGoliath, but chakatanga kuwanikwa kwematombo anga arimo, but kune vanga vasingazive kuti aripo. So David paakauya zvanzi wakaenda murwizi. David haana kuuya nematombo. Ayo matombo agara ari ikoko kumudetsera Goliath ikoko. Situation yako yakapedzwa kudhara here. David haana kubva kumba nematombo. Ukaverenga zvakanaka zvinonzi akabva kumba akatakura chingwa. Unouya wakatakura zvimwe zvinhu, but uchadzoka waitirwa nyasha naMwari. Uchauya wakatakura chingwa, but uchadzoka wakatakura musoro waGoliath, nekuti unoziva kwekunozvitora. So Bible inoti wakaenda murwizi akanotora 5 smooth stones. Haugone kupika matombo emurwizi kana usina kukotama murwizi. Kuti the same issue nemukadzi uyu, haugone kubata the hem kana iwe usati wachinja position yako. Haubati wakamira
but unotanga watokotama kuti ugone kubata. Zvoreva kuti worship pachayo inokupa the right position. Worship pachayo inokupa the right position. Usati wabata batwa ni kurumbidza. So mukadzi akakota akabata the hem of the garment from behind. Jesu ndo paanonzwa kuti pano ndazvobatwa. Haana kunga abatwa bedzi nemunhu ane problem, but munhu ane problem position yekuti akabata zvaari kutsvaka zvinoitika. So mukadzi akabata the hem. Jesu ndobva apa testimony kuti pano ndazvobatwa, simba mandiri rabuda. Pano ndabatwa, simba rabuda. Vadzidzi ndova vakataura zvavakataura zvikuru sei muri vanonzi Peter akati Ishe mataura haitaurwe, pano muri kubatwa. Regai mfure mberi bereka scripture. And a woman having an issue of blood for 12 years, which she spent all her living on physicians, neither could be healed of any, came behind him, touched the border of the garment, and immediately her issue of blood stopped. And Jesus said, "Who touched me?" When all denied, Peter and they were with him said, "Master, the multitude thronged thee and pressed thee, and said, Who touched me?" And Jesus said, "Somebody has touched me, for I perceive that virtue has gone out of me." And when the woman saw that she could not hide, she came trembling and falling before him, and declared unto him before all the people for what cause she had touched him, and how she was healed immediately. And he said unto her, "Daughter, be of good comfort. Thy faith has made you whole. Go in peace." While he spoke, there came one from the ruler of synagogue's house, saying to him, "Thy daughter is dead. Trouble not the master." Murume anonzi Jairus ari kufamba naJesu. Vari kuenda kumba kwaJairus. Zvanzi kunouya munhu ari kubva kumba kwaJairus. Anouya neripoti yekuti chiregera kunetsa Ishe nokuti mwana afa. Ipapo anonditi netsei. Zvinhu zvinombofa sei iwe Ishe wakavawana? Pana abva kumba neizwi rekuti "Do not trouble the master." Regani kudzei mataurire murume uyu ane respect, haana revelation. Murume uyu ari kuti usanetsa Ishe, inenge respect. Kuti aiwa vakuru havanetsi pesiyana ine vakuru. But chaasina ndechekuziva kuti mukuru uyu unoita kusvika palevel ipi. Wakamboparidzirwa risiriro here una Jesu chaiye? Do not trouble the master. Irrespect. But paleka revelation how far the master can go. Don't remember mukura tinaro. Tine wrong message, tina right Jesus. Because tine vanhu vasingazive how far the master can go. Kune rimwe vhangeri vakaloda respect risina revelation how far the master can go. So murume ndokubva auya kuzoparidzira Jairus naJesu. Wakamboparidzirwa neasina Jesu, iwe una Jesu. Jairus ari kufamba naJesu. Ndokubva paitawo mumwe mushumiri asina Jesu, but ane message. Wakamboparidzirwa neasina Jesu. Iwe una Jesu wacho. Do not trouble the master. Your child is dead. Kasemon kari very short and wrong. Kakaloda respect kwete revelation. Way of good people who are not godly. Unozamuni type ya vanhu vakatakura Jonah muboti. They were good guys. The unfortunate part, they were not godly. Vaida kuendesa munhu ku wrong side in the name yekuti tabatsira munhu. So Jairus ari kufamba naJesu. Zvanzi murume anosimuka kubva kumba uya ne message. Do not trouble the master. Your child is dead. Ndinofara ukaiverenga. Tichaverenga zvino.
akadaira pataurwa izvi manje ndijesu wacho awanikwa naJairus. Rega ndikuyambire chechi, usapindure mashoko kana uchifamba nashoko. Jesus is the word, so don't waste words when you are walking with the word. Kana wakawana Jesu ndiye shoko, tiregera kuwesta mashoko kana uchifamba nashoko. Awani kuti shoko ndiyanzi resurrection and life. So muruma uya nokubva aparidza, do not trouble the master, usanetsa ishe, your child is dead. Ukasangana netaipi yevashumiri ivava unosiya Jesu anozvigona nekuda kwemharidzo chete. Munhu nokubva aparidza kuti akusanetsa ishe zvafa. Munoziva kuti zvinogona kumbofa ishoko muwana, but pane nyaya pekuti chitendera ishe kuti vasvike pacapacity yavo yekuchiita the resurrection and life. So Jesu ana Jairus ndobva murume aparidza usanetsa ishe mwana wako afa. Ndinofara kuti Jairus haana kupindura. Problem yazhinji vedu tiri kupindura. Hatisi kupa ishe watakawana kuva mhinduro. Tine vanhu vane mhinduro but vachifamba naiye wacho anonzi mhinduro. Ndobva raparidzwa rekuti mwana afa chiregera kunetsa ishe. Ndinofara kuti ishe vanzwa meseji ndobva vakanzwa kuti zvanguo zvatanga. Kana vakuparidzwa risiriro ndichapuruva zvandiisa mai. Jesu ndobva apindura achitaurira Jairus kuti usatya, only believe. Jesu ane message yekuparidzira waakawana, but beware vanhu vasina kuwana Jesu vane message yekuparidzira futi. Saka Jairus ari kuparidzirwa nevanhu tu. Jesu waainaye netaipi yaakasiya kumba isina Jesu. Mulife kune vanhu tu vanoshumira mulife mako, vanhuwo zvavo vasina Mwari, kogoita vanhu vana Mwari wacho. So Jesu unoparidza kuna Jairus, only believe. The same Jairus ariparidzirwa nekunzi chisiyana naye zviri kumba zvafa. So pane nyaya ndepekuti iwe unoda raparidzwa neasina Jesu kana kuti unoda raparidzwa naJesu wauinaye. Only believe. When unobva rapfuurira mberi, ngwarira vanhu vanouya kuti usiyane naye kana wakamuwana. Kune vanhu vanouya mulife mako kwete nekuti wakashaya Jesu, but nokuti wakamuwana but hamuzive how far can the master go. Ndodambudziko ratanaro zvikuru sei nyangwe nemumachechi. Tine mhando yeushumiri usingazive how far the master can go. Kune vanhu vakatenda muna Jesu but vane dzimwe nyaya dzavanofungidzira kuti haakwanise. Unoziva kuti murume anonzi Jesu wa Luke chapter 4 and 5 wakauya akakumira bhoti rapita akaparidza ari mubhoti, but there came a time yekuti amuruka mugomo kunoita prayer akasvika mabhoti pasisina but kuteera achida. Bible rinoti ndokubva ateera achifamba pamusoro pemvura. The same Jesus anomukukumira bhoti, ngwarira mangwana kana pasina bhoti anoteerera. So Jesu achiteerera vadzidzi vake vasimuka nebhoti. Bible rinoti pavakamuona vakati, this is a ghost. Beware of people who does not know how far the master can go. Instead yekuti vafare kuti yauya shasha, they were afraid. Vachiti, this is a ghost. Charapa kuwane this kind of marriage inawe yekuti vanoziva Jesu anokumbira mabhoti. They don't know how far the master can go. Dai vari vanhu vekunyika vari kuti is a ghost, taigona kuzviunderstanda ngomaziro. But beware of apostles and disciples vanogona kupa Jesu a wrong title. Kunge mumwaka watiri tine vanhu vari high titles and they are mocking God.
Bishop chai anoti uya hasi mwari ari mwari. Nobody, they don't know how far the master can go. Wali tuka mwari nikuda mwari. Unozoya kuti vanhu vakanorera Jesu pamuchinjikwa. Vakazviita nekuda mwari wacho. Pane mamwe madiro ekuti unomurayira mwana wake. Pane kumwe kuda mwari kwekuti unopedzera wakuda zvakatuma. Vadzidzi vachiona Jesu achiuya, hapana mufaro wakaitika. Vakatanga kuparidzana risiriro kuti this is a ghost. Mazuva atikurarama iwaya ekuti mwari akauya mune another dimension. Anotukwa nevanhu kuchechi kwete nokubhawa. Haasi mabhawa anotungamirisa kwavanhu vachechi. Nekuti kune vachechi asingazive how far the master. So Jesu ari kuteerera vadzidzi vake. But vadzidzi havasi happy nekuteera kwaari kuita, vari kumutya. But inofanira murume anonzi Peter. Uzamaitira Peter ndowadaini. Mukutya kwecongregation yese. Ndopaanoti Ishe. Kungopruvhawo kuti ari muunderstanding neramo. Kana murini. Kureva kuti haasi kutenda kuti ndiwo. Ari kuvapa machances. Kuti ini ndinombodhauta but zvemanira kuzvinoshida futi. Jesu waifamba achiuya kubhoti. Ipapa this miracle ndangoti iri necessary. Ari kuteera bhoti. Ko yapita yekubuda bhoti macho achienda kusina bhoti. Jesu ari kufamba nokuti ari kuteera bhoti. But ndinzwi nemanyemo apita. Ndekutosiyana nebhoti racho. Vakutoti ndinana noindawo. Kuti kune mamwe mamiracles anoitwa naMwari ekuti wega unoisvika pareasoning yekuti what for. Iyi ndo imwe yacho. Peter unobudirei kana Jesu achikauya iko iwe unobudirei. Kune imwe miracle inogona kuitwa naMwari oshaya reason. Zvaunogona kubvunzwa kuti hasi Mwari nokuti mureasoning yangu hazvisi kukwana. Reasoning yayo iri pana Peter. Haisi yekuenda kubhoti, ndeyekuenda kuna ari kufamba achiuya kubhoti. Saka ndiri kuona ari kunzi come neari kuenda kubhoti racho. But regeni kubatawo nyaya. Zvanzi Peter ausvika pana Jesu, Bible rinoti wakatanga kunyura. Zvine chikonzero sei kuti ari kunyura? Nokuti tine vanhu vakati ngwarei kwazvo vanogona kuzoti akafamba pari paice. Saka Peter imbonyura vabate shuwa kuti vanonyudza. Haina ndibleme Peter pakunyura. Ari kutsikira vhangeri ina Jesu kuti vanhu vangamubvunza kuti vakasimba but vanonyudza. But ini mafunda kufamba pamvura inonyudza. Saka kunyura kwaPeter haisi problem. Kubatsira kutenda kwevanhu kuti pari kufambwa hapasi pekutamba napo vanonyudza. But kumanzi Peter ndomuda Bible inoti paakatanga kunyura haana kudzokorora mharidzo yekubhoti. Nokuti ari bhoti ati kana murimi nditenderei ndiuye. Kune mharidzo yakagadzirwa nevanhu vauyi nawo. But paaka ari close to Jesus haana kuti kana murimi anoti Lord help me, Lord help me. Better revelation. Pane mharidzo yekubhoti nemharidzo yemunhu aa close naJesu. Lord help me. Arikakuratidza pane munana wakakura kusimudzwa muarea yauri kunyura wotanga kutsika muarea yaunga uchinyura. Kupruvha muarea yacho kuti wamboedza kundinyudza but nekuda kwaJesu andinaye handisi kuzonyura. Help me. Ipapa vakagara mubhoti vari
kugara muchechi dzirikuona vanhu varikuita minana naJehovha. Napita vachifamba dzimwe chechi dziri mubhoti. Naona paakatanga kunyura kune mumwe mhaidhi yakagadzirwa mubhoti kuti aya manyemwe ndoaziva. Aya manyemwe havana kwawanosvika. Bati munasara Pita haana kunyura ndokubva anyura zvachose. Pita wakanyura ndokubva atanga kutsika pangu. Chimwe chikonzero zvakonzera Pita kunyura. Shuwa shoko rakataura kuti wakaona mhepo. But let me go into big deeper. Jesu wati come. Saka izwi rekuti come rinopedza kuexista kana wasvika pawanzi come. Pita ari kufamba paauthority yakunzi uya. Saka munhu akanzi uya akasvika pauya hachauya. Saka weti rekuti come parakapedza kuexista. Pita wakatanga kunyura. The come is no longer available. Shoko riri mauri ndolezi rekuoparita kwako. Shoko rauri kunzwa nekutenda kwako ndolezi remafambiro ako. Ukasvika parinopera nerimapera. Ndinofara ndikuparidza Jesu wazuro nhasi namangwana iye asingaperi. Yako iwewe come haisi kuzopera nekuti iye unogara nekusingaperi. So Jesu unoparidza kuna Jairus kuti only believe, tenda. Kumba paita dambudziko, but Jairus ari kufamba nesolution. Jesu nokuparidza nekuti only believe, tenda nokuti unene. So Jesu na Jairus vanocontinue after pauya message yekuti vaviri vaseparate. Rikangopatsanangura kana kusati kwambosumuka message yekuti ubude muchechi yauri uregere kutera munhu waMwari waunoteera inyaya yekuti hamusati makuenda mese. Kana makufamba mese kune mimharidzo inosumuka so kuti wakashaya chechi here, wakashaya muMwari waunoteera. Jairus na Jesu vari kuenda for a miracle. Saka kune mweya inorwadziwa kuti mwana ufanirwa kuitika vati haidzokeri pakati penzira kumboparidza nekuti vasiyane. Amuyechina haipete maoko kana wakawana solution inombouya imboseta ambush yoti nanhasi uchikuita zvechechi zvako zvafamba zvingani. Kune mweya yakasenza kuti mwana akuzomuka manje. Tumai vanhu vanohaijeka mirako yemwana. Kana zvako zvakuda kufaya kune mweya inongosimuka so youya kuzokubvisa mune mirako yako. Vati ndiri kuparidza yemwana wemaapostoli kuti pasitaje handisi kuzobva. Kusvika changu chaitika pano. Sandinofara kuti Jesu waifamba naJairus uye nemunhu abva kumba kwaJairus. Munhu inonga mukati make airwadziwa kuti vachiri kufamba vese indava. Izvo zvakafa kudaro. Oza kune vanhu vari kunetseka so kuti zvapasati zvafamba but pasitadhe waubvi. Zvapasati zvaita but pano haurovhi. Murume ari kabva kumba ari kurwadziwa kuti Jairus naJesu havasi kusiyana but tariparidza nekuti vaseparate. Chinhu chinochinja life yako chikaregera kumukirwa. Let me help you a little bit. Pane musi wandaitira kwenda kuBulawayo tine conference KFM. So pachiguti panomira polisi yespeed. Saka vanhu vomotikati netsika yekuudzana flasha malights kuti kumberi kwaita vakomana, kumberi kwaita vakomana. Saka wese wanosara naye murodhi unomuzivisa. But pane pandakaona munhu webhasikoro handamutauri same road. Ndasiya polisi iri parodi. Murodhi imomo pane vandiri kuudza kuti pane vakomana but pane vamwe vandiri kuignora. Nechikonzero chandiri kuziva kuti unyangwe akamhanya hamufa akabhita target. Saka pamwe pacho kushaya vanokumisa inyaya yekuti speed ishoma.
akatika flash akati thanks webasi kunobva afura nepapolisi achiribaya mapolisi akati iwe pfuura tine vanhu vashingwa takamira kune vhangeri nekumba rinokutera kana wakawana chinoponesa. Kune vhangeri rinobva kumba kwete kudenga. Ndokubva rasimuka ndokubva vanhu vakaselekta uyu ndiyanga ngoshumira nekuti vanhu vaseparate. Chienda unovachingura unovaudza kuti chiregera kunetsa Ishe mwanafa. Jesu ndokubva aparidza kuti only believe. Saka ndiri kuona varume vatatu, Jairus, Jesu neuyo anoparidza rekumba. Vhangeri rekumba hariite rinoita kuti useparate nezvawakawana. So Jesu naJairus nemurume amboparidzawo ndokubva vatanga kufamba vakananga kumba. Nditendere ndiverenge mushana pamberi. 49. The daughter is dead. Trouble not the master. But when Jesus heard it, he answered him saying, Nobandada, unopindura nyaya dzangu. Ari kuudzwa apa asi Jesu ndi Jairus. But Jesu unoziva kuti munhu aneni kana akuudzwa mashoko ndini shoko raawanawo kupindura mashoko acho. And Jesus answered, saying, Fear not, believe only, she shall be made whole. And when he came to the house, he suffered no man to go in. Kune vanhu vakati toda kuiona. Regai timbotera varume ava vari kuenda kunoita miracle. But Jesu wasvika pamba ane mhando yevanhu vaakaziva kuti ava kuteera vanoita, but kupinda mukati havaiti. Jesu uri kuziva kuti vanhu ava ndafamba navo long distance, but chandafambira they are not worthy. Inenge nyaya yaAbraham 3 days journey achienda kugomo unopamwana wake sechibayiro, achingoona kuti gomo racho nderiri, akaparidza reve vamwe vanhu kuti mbosarai pano. Kune vanhu vari weti kufamba navo, but vasiri weti pane chauri kufambira. Kune vanhu varipo kungokuperekedza, but kana zvakuda kuitika vanoda kuparidzirwa nekuti penyu pakwana murepa. Vanoda mabuilders kana kuti vanovaka vanoziva chinhu chinonzi mascaffolds. Mascaffolds anomiswa muside mebuilding ichivakwa. Kana building yapera yakuda kupendwa, chinotanga kubviswa mascaffolds. Ari kuudzwa kunzi tsano penyu pakwana. Kana pendi yakuuya type yenyu haichadiwa. Maidiwa building isati yakudecoratwa. But tikapenda tosiya pane mascaffolds, panonzi pakashata. Pane imwe nguva yekuti kune vamwe vanhu mulife anenge mascaffolds. You need a revelation. Kuti uyanga ari weti ndisati ndani murume ndarohwa, so iyi type inondidzorera kusina varume. Jesu wakaziva kuti ava ndeve kufamba navo kuti rwendo rureruke, panodiwa type. But chatiri kufambira iyi type haidiwe. Zvandobva aparidza rekuti vakomana imi michimirai pano, ini Peter, James and John takupinda mukati. Pane mukati munoda kupindwa. Pane mukati munoda kupindwa. Ndikutaura muspirit. Pane vari munyama unofanirwa kuziva kuti idzini inditi. Tada kuita zvemweya manje. Ava varume vari right kana tichiimba tichitamba. But kana takuita zvemweya, varume ngosarai pano. Kana takuita zvatakadanirwa, itai ngaisare panze. So Jesus preached to them. When he came into the house, he suffered not any man to go in, save Peter, James, and John. Peter, James, and John 1-3. Jesus anga asina 3 disciples. And akupatsanura vanhu manje. Kune bombera kogoita type yatafungidzira kuti tinayo inofanirwa kusara futi. Jesu ndobva aseta team yake, Peter, James and John. Tsari Judas makafana netype sarai panze. Handisi votaiwana vadzidzi vake vaiva 12, but akupinda mubama Jairus akaseta team inopinda. Asa kune imwe team ine
mutimu yedu, but yakamufana neimwe timu inofanirwa kusara pansi. Peter, James and John ndo vakanzi ivi makura zvekuti tingangopinda mumba mune zvakafa. Akuda kuti Jesu une mashoko ari kuedza kuparidza asati apinda kuti zvakafa zviri mumba zvakangofana nezvimwe zvakafa zvakafamba nazvo. Kune murume akauya kuna Jesu akati, Ishe, ndipei nguva ndonoviga baba wangu ndizokuteerai. Jesu ndiye murume waakaparidzira kuti rega vakafa vavige vakafa. But mukutaura hapana chitunha chinoenda kunhamo. But Jesu uri kutaura madimikira kana kuti proverb yekuti mafiro awakaita muri type inofanirwa kuenda kunhamo zvishoma. Nokuti mafiro awakaita ndekuti uri kutaura neanomutsa vakafa kuti inini zvangu ndoriga. Jesu ndiye resurrection. But kune murume anouya kuna Jesu kuti zvangu zvikafa ndipei time yekufishira. Kwete kuti Ishe mudhara afa handei. Tine vanhu vasingazivi how far the master can go. Ishe ndipei time yekuenda kunhamo. Jesu ndokubva ati manje kana wakafa kusvika palevel iyi yekuti auzive kuti ndinosvikawo papi, shuwa ndiri type iri yakatomirwa kunhamo ikoko, kasika. James and John ndovari kunzi naJesu, imi makomana munenge mati kure mukati umu tinopinda, but vamwe 9 vakafanana nevanhu vakutiteera. So ndokubva vatora Peter, James and John ndokubva vapinda mumba. Regai ndiverenge. And when he came into the house, he suffered no man to go in. Peter, James and John, and the father and the mother of the girl, and they all wept and bewailed her. But he said, weep not, she is not dead, but sleepeth. Maridzo yaJesu inoedza kutaura kuti tine vanhu vanochema zvinhu zvisina kufa. Jesu ari kuparidza nekuti musachema. Chitunha chiri papo, musachema nokuti mwana uyu haana kufa. Zvoreva kuti mukusaziva mhano yaJesu wamuinayo munoramba muchichema iko kumuka kwauya. Weep not, musachema, mwana uyu haana kufa. But vanhu vari kuti vakatarisa mwana vakabata kana temperature vari kunzwa vhangeri riri risiriro. Wakamboparidzirwa zvaunonzwa unge hazvisi, ndopa unenge wakuparidzirwa chaizvo. Jesu ari kuti weep not, mwana haana kufa. Imeseji inorwadza tsamu mangaombotumwa kunze ndemunoparidza rekufa. Jesu ndokuti aiwa musachema, mwana uyu haana kufa. Inondidzoreva kune murume anonzi Jacob. Jacob akapiwa jaketi nemwana wake anonzi Joseph ranga rainyikwa muropa rembudzi. Vakomana 10 vadzoka kumba ndokubva ati baba harisi bhachi raJose here. Zvanzi Jacob akatanga kuchema kuti mwana wangu zvikara zvesambo zvamuuraya. Akatanga kuchema kuti Jose afa. But vakomana vari 10 havana kumujoina kuchema. Secret ndeyekuti vakomana vari kuziva kuti ropa harisi raJose nderembudzi. Ndopega pandakanzwa mubhaibheri pakachemwa mbudzi. Dzaonekwa dzembudzi. Vakomana vari kuziva kuti iri kuchemedza mudhara haichemedzei, but problem ina mudhara haasi kuziva. So Jesu vakapinda mumba akati musachema, mwana haana kufa. Weep not, she is not dead, but sleepeth.
And they laughed at him to scorn, knowing that she was dead. Apa panga paparidzwa rinenge risiriro, but ririro chairo ruda kuitika. Unoziva kuti chiprofita hachimeche situation iripo. Jesu vari kuti mwana haana kufa, uchatonzwa kuti akatozomutsa mwana wacho. Zvarati ndo chiprofita chaari kupa kumwana kuti ini zvandinotenda kuti zvichamuka, ndinototanga kuparidza kumuka kwazvo ndisati ndazvimutsa. Jesu asati atomborovererwa, asati aenda muguva, akatomboiparidzai kuti nezuva retatu ndichamuka. Secret yekumuka kwake kumboparidza kumuka asati afa. Nezuva retatu ndichamuka. Ikava mhari zvekuti vanhu vakangoti idzi dzinoziva kufa here. Oza chiprofita hachimeche understanding yecommon sense. So Jesu ari kuziva kuti ndauya kuzomutsa mwana, but unoparidza kuti mwana haana kufa. So vanhu vari mumba zvanzi vakaseka. Munhu ari serious anogona kutoseka Mwari. Usatambeni munhu. Munhu Mwari utopinda apa munhu anogona kufanira kuseka. Jesu waparidza nekuti mwana uyakarara haana kufa. Zvanzi vanhu vakabayiwa nekuseka. Kuti tsana rufano rudzwisise. Titori panhamo ari kutoparidza the opposite. Unoziva here kuti zvimwe zvauri kuchema according to Jesus is the opposite. Zvauri kutofungidzira kuti zvakafa hazvina kufa. Rega ndimboshumira apa. Jesu paari kuti mwana uyu haana kufa, pane kwaabva nenyaya yemwana, but haina kuitika pamwana. Yabva pane mukadzi ane the issue of blood. Nokuti kana ari Jesu auya kuzomutsa mwana we12 years, kumashure ane nhau ye12 years yeblood yapedza. Zvoreva kuti kana ari Jesu akauya panyika, nhau yaanofanirwa kutanga nayo ndeyekudeura ropa pamuchinjikwa, remhuka rombomiswa, revanhu rombomiswa, rake rodeuka. Kana ropa radeuka waenda muguva ozomuka. Zvino kana ropa radeuka kumuka hakurambe. Saka Jesu wauya ari pakati penyaya mbiri, kuti kana the issue of blood yapera, resurrection is certain. Saka vanhu vasiri kuziva kuti abva nekupi vari kufungidzwa kuti ari kutangira ipapo. Mwari haasi kutanga nenyaya yako. Wakamboatenda nyaya dzevamwe vanhu dzakakura. Mwari wandiri kuparidza haasi kudzidzira kuita Mwari. Une kwabviwa neumwari hwacho. Nyika isina chinhu, ndiye akati let there be light. Nyika isina zvimwe zvinhu, ndiye akasika makomo nezvese. Kureva kuti palife yako haangakutadze, nokuti haana kutangira pauri. Une kwabva neumwari hwake. Ende ndinofara pacreation kuti chakapedzisa kusikwa naMwari munhu. Mwari vachida kupuruvhira munhu kuti zvese zvaunoda ndo zvandakatanga nazvo. Mwari vakapedzisa kusika Adamu munhu, nokuti vanoziva mindset yemunhu kuti munhu amutaurisi uye anonetsa. Dai Adamu akasikwa pana number 2, aigona kuzonyepera vanhu vauya kuti Adamu iyi ndakatozomira-mira munharaunda ndikochechi. Kutaurisa so. So Mwari vari kuti tsano munhu uya akapedza. Ndikubatsire mhuri. Mwari vakasika munhu vane mindset yegrace kana kuti nyasha. So Adamu asikwa ndobva apiwa assignment yekushanda mugadheni. Banditenderei kuzivisa ichi nichi. Haana kutanga nekushanda, akatanga nekuzorora. Odhaya Mwari inotyisa. Aiwa unganzi wapinda basa, wobva wati ndapinda, wonzi asi uri parivi. Unodhauta. Adamu anganzi iwe basa wariwana, but mangwana ofu. Unganga kususpecta kuti ndiri pabasa iri. Mauri kuti munhu asikwa naMwari haana kushanda kuti adye, munhu akadya kuti azoshanda.
Hausundinzwa. Munhu paakatanga neofu, Mwari ari kuti paodha yangu haushandire kudya, unodya nokuti unoshanda. Munhu akatanga neofu ndokuzotanga kushanda after Sabbath. Kuda kuti Mwari ari kuti haushande kuti udye, unotodya nokuti uchazoshanda. Alright. And they laughed at him to scorn, knowing that she was dead. And he put them all out. Ababaku kulichukua timu ya mkate. Wauya kuzochema. Ndo waunza hapa machema opakwani. Panze. Regani muzise chinichi. Pakaitika namo wanoona wachichema wali mkati. Wala mudari wali hama dzipecho. Zemunafiwa. So wani right kupinda mumba mune chituna wachichema. But Jesu kanauya anovati panze. Wakamudzikirwa vanhu vaunoda here. Vaunoti havari closer. Rova rapanji vari kunzi munhu ngaabude. Especially vari close. Vhangeri rinogona kuwana bhuku raJona. Vanhu vaifamba naJona mhepo yanetsa. Vakava negood understanding yekuti zvingangodaro kuri kurema kwebhoti. Ndokubva vatanga kuburitsa zvinhu. But vhangeri harisiri kuburitsa zvinhu, ndere kuburitsa munhu. Vhangeri rikasvika pakuburitsa munhu, ndakuona wanyura naye. Vanhu vanonetsa kuburitsa. Especially kana vane matitles. Unoziva kuti varume vakatakura Jona vaitoziva kuti tiri kufamba naprofeti, but tiri kunyudzwa naprofeti. Vakangonyudzwa neprofeti here. Muprofita Jona anofanirwa kubuda mubhoti, ari kukonzera chechi kunyura. So varume vakava nerespect, vakati tinganyudze profeti. Ndokubva vatanga kuburitsa zvinhu. Mwari akati yandiri kutoda ndeyekutoti profeti vanyude varimi. Muprofita panze. Wakamboburitsirwa here vanhu vaunotrasta mulife. Vanhu vaunoziva kuti havari close. But Ishe vamuudza kuti munhu iye ngabude panze. Oza kuti vanudza Abraham. Mwari vamuti uyari mwana wako chive chibayiro. Ani munhu wani wasina kutaura kuti ndiri kubayira mwana. Mukadzi wacho akatakura munhu. Abraham anga aisapozi kugara pasi namadhamu kuti madhamu Mwari vati ndiuye nemwana uyu ndicheke. Ende ndine chokwadi chekuti ndo musi waaiparidzirwa ari asati anzwa kuti the 9 months meta dzekutamba kare. So Abraham akaziva kuti uyu pakutakura munhu anokwalifaya, but pameseji yechaakazotakura ichi auyaita mudiki. Iye kuti akatakura 9 months akaenda muleba sure anokwalifaya, but yekuzomuparidzira kuti chawakatakura chiri kudiwa. Saka tine vanhu vane capacity yekutakura zvinhu, but kana zvaakudiwa kuna Mwari havagone kuenda nazvo. Vanotodiwa asina kuzvitakura. So Abraham akavanzira wemumba. Pane vanhu vemumba vasingafanirwa kuwana imwe meseji nekuda kwelevu yekutenda. So Jesu wapinda mumba unoparidza nekuti munhu panze. Ndikati kuti izvo zvinomboreva kuti Jesu ari kutrasta chakafa kudarika zvinhu chedu. Jesu ari kutoti kusara nechitunda kuri bheta. Ngavaende panze ndisare nechakafa. Usapane kumwe kufa kuri bheta. Jesu akaprofita kuti chitunda chiri nani pakatsanga vari kuchema vari pakona. Saka endai panze ndoda kusara nezvakafa nokuti mafire enyu ari serious. Ndekutofa muchifamba chai. Imamire dheire kuvigwaya. Ndinogona kutofambira nyaya yerufu rwenyu. So Jesu unoti munoda kusara nezvakafa.
Jesu akasara nechituna. Jesu ari kuti chakafa ichi chiri beta pane type yauya kuzochema chafa chacho. Kureva kuti machemero avo anotaridza mamwe mafiro akanyanya kudarika uyo asiri kuchema angofa. Nokuti ava vari kuona kuti ndauya but vari kupfuurira mberi nekuchema. Saka mufiro wakadai uri more serious. Ndobva aparidza nekuti munhu panze. Hallelujah. Ndinoparidza Mwari wamasimbosi. But aya mamwe maprinciples ari muna Mwari wacho kuti haagone kuita zvimwe zvinhu kana munhu achiri mumba. Tine vanhu vachiri mumafungiro ako. Tine vanhu vachiri mumba melife yako. Izvozvo zviri kudzivisa Mwari kukuitira zvaanoda kuita nekuda kwevanhu vari mulife mako. Kusvika paparidzwa nekuburitsa vanhu vasingadiwe naMwari. But zvinodiwa naMwari zviri very strange. Anogona kuda kusara nechakatofa achiburitsa zvizivo. Wautofungidza kuti vari nani ndovari kutoparidzwa kunzi panze vari wesi ngasai. Jesu waparidza vhangeri rekuti vanhu vari kuchema panze. Ipapa mwana hasati amutswa but pari kungoburitswa type isingadiwe mumba. Handizivi vanhu vari mulife mako zvichida havasi vanhu but mamwe mafungiro ari mukati memaindi yako ekuti ari kutodzivisa Mwari wacho kuita. Ndofunga tinonzwisisa kuti Mwari ane power rekuti chero nzvimbo anoita but ndizisenderegani kutaurira chinhu ichi. Mwari iye anogona kuoperata at any place. Pane paaudza Abraham kuti bva uko uya uko. Abraham kuti muri Mwari wamasimba ose. Chero nzvimbo munogona kundiropafadza. Sei iyo ndinoitenda ende ndinoida kuti at any place God can bless you. But a little bit deeper. Haisi any place yausina kunzi naMwari ende. At any place chero nyika yawaenda God can bless you. But ukaenda kwasina kukuti enda you'll be shocked. Ndimwari wokuti uri kuchitumbisa anokuropafadza but ndiye here akatenda kuchitumbisa ndopane nyaya. Abraham akanzi bva kwauri kubva uye kunyika yandichakuratidza ndichakuropafadza. Abraham aifanirwa kuti Mwari kana muri Mwari chaiye ko mukandiropafadzira pandiro. Ndakanzwa kuti mune inonzi omnipresence yekuti mukawanikwa pese. Ndinopafadzei ndiri kwandiri nekuda kweomnipresence yenyu. Vari maAmarika muzise chinhu ichi. NdiMwari unowanikwa pese but haazviratidze pese pese. Mwari uyu unowanikwa pese but haagone kuzviratidza chero nzvimbo. Unotosaudzawo paari kuda kuti adei Kenani. Aigona kuropafadza vanhu uiproofa vanhu vakagara nzvimbo yainzi Goshen but akasvika pakuti Egypt haichaita let's move out. Israel yaifanirwa kuita nharo naMozisi kuti kana ari Mwari ngatiropafadze pano but Mozisi akati varume tikasafamba tinokuvara. Let's move out of Egypt. Kune imwe environment iri kudzivisa zvida kuitwa naMwari mulife mako. Kune mamwe mafungiro. Jesu kune mumwe murume wakanamatira katu nyaya yendoidastere. Jesu ndi Ishe wamadzishi wekuti akasvika paguva raLazaro haite prayer katu anongoti Lazarus come out. But Mark chapter 5 ukaiverenga deeper zvanzi kune murume akauya riri bofu akabatwa ruoko. Jesu ndokubva amubatawo futi ndokubva abuda naye muguta. Jesu anogona kumuporesa ari kwaariko ndiye akabuda naye muguta iro akauya akamunamatira akati uri kuonei. Ndokubva anzwa imwe mhari dzinyowani zvikanzi vanhu kunge miti kuona futi ikoko zvanzi ndiri kuona vanhu kunge miti. Saka chandaa kutya ndechekuti munhu ane muonero wakadai akatuwa kunotsvaka miti anopedza vanhu. Akapiwa demo kunzi chienda
I am only right. You need another touch. Babos, I'm not mataka one. But if I would like prayer for community. There's nobody on the Jesus who can't even respect our man. You need another prayer. Community. Jesus don't have a matter. Sight don't have restored. Change what forget Jesus who know our policy. Usazokere mugutu. Chile gamudzokera kwa wabva. Kwa ishika na mapolisa kuna anotadza nekunopareta area yamamutora. Yakuna ima environment yekuti ukadzokera mairi unorobwa chawakambwana muna Mwari. Kana chiremba kuzvipatara vakazvinzwisisa zvekuti time yavanoita munhu operation vanomufendesa kuti anombofa. Kana munhu achiitwa operation haatenderi kuparticipate. Nekuda kwefie yekuti ndachekwa ane maonero aakugadzirwa nefie. Saka nzi manesi akatakurawo kana madishi avagadzika magloves avo ebrown anogona kuona kunge matumbu anotoshedzera ko matumbu anoenda kupa munhu ane fie. Saka ane maonero akazara fie. Saka major operation inotoda kuti uregere kuparticipate. Abvunza Adamu Mwari ndowakatanga nekuopareta murumanudza Adamu vachida kugadzira chinodiwa naAdamu havana kutendera Adamu kuparticipate. Mwari vakaopena flesh vakatora mbabvu yaAdamu. Just imagine dai anga akasvinura aigona kuti mudhara anosvida mabhonzo mwana. So Mwari vanogona kutora bhonzo but hawadzoke nebhonzo. Asikadi kuti uone nokuti ukaona unogona kufungidzira kuti pamwe panoda kugadzirwa mabhonzo. Mwari vadzoka nemukadzi anonzi Eve. Adamu haana kubvunza kuti ndiani. Akatanga nekurova poem. Bone of my bone, flesh of my flesh. And he put them all out. And he took her by the hand. And he called, saying, Talita kum. Ababali could rise up. And her spirit came again, and she arose straight away. And he commanded them to give her meat or bread to eat. Without the moons were miracle, moons were the command after the miracle. Miracle, you know, you are the moon wese. She's not you are the one wese. He command after the miracle. Jesus amutsamwana anoparidzira hama dzake dzaichema baba naamai kuti mubikire chekudya. Zvoreva kuti munana kana waitwa ukasafidwa newo waitirwa unofa futi. Bikirai mwana poriju nokuti varipo kuti mubikirei chekudya. Kune instruction inotevera breakthrough. Kune instruction inotevera breakthrough yawakawana. Breakthrough yawakawana ibasa. But kubata nguva yekubasa ma instructions ekuchengetedza breakthrough. Haungangoenda kubasa natenga kuti atakanamatiriwa baba tine zodzo. Basa rawakanamatirwa kunopindwa na 8 o'clock haitaurwe kuchurch, inotaurwa kubasa kwacho kwavakariwana. So, sure kuti pane miracle yauri kuda, but it's sounds there must be an instruction to keep that breakthrough. Breakthrough yauri kuda, ini mamwe my instructions are behind. Ekuti uka ignore, uno break through iwewe ne breakthrough yako. Unozaya kuti zvinofadza kuti vana veIsraeri vakayambuka Red Sea, Mose atamanudza tsvimbo.
pakapatsanuka vakakrosa. But Mwari nokubva azoparidza rekuti vasakrosa, but rekukrosa mvura. Mwari nokubva vati kuna Moses, stretch your hand, chivhara Red Sea, kuda kuti kune munana wekuvhura, but unochengetedzwa nekuvhara. Nokuti chamavhurira kutiza maEgyptians, chamuri kuvharira kuuraya zviri kuteera. Zvoreva kuti ukavhura Red Sea, ukatanga kuvhara, unobatwa pauno nemasoja afara. Uchivhara unzwa kuti tsano takubatai. Ziva chamuri kukrosera Red Sea. Ukakanganwa kuvhara, unoteerwa nezvamuri kutiza. So pane instruction inouya after breakthrough. Kune instruction yaunofanirwa kuchengetedza inoita kuti breakthrough yako irambe iri muruoko rwako. Mwanasikana akamuka, ndokunga vanhu vakafara mupamese. But Jesu ndokubva ati ndine imwe mhariti chamuri kufarira chiri kuda poriji. Unogona here kusustaina miracle yako neinstruction yauchawana after wareceive miracle yako. Look, book na Luke chapter 2. In fact, from Luke chapter 1. Murume anonzi Zakaria, zvanzi waibhena incense ari mutemberi. Ngirozi ndokubva yapiya Gabriel pasite, ndokubva yati minamato yako yanzwika. Handitendere kutaura chinhu ichi. Zakaria anga asingaite prayer. Zvanzi waibhena incense all of the holies. Achibhena incense kuseva as a priest. Aibhena incense kuna Jehovah. Angel Gabriel ndokubva apiya. Haana kuti incense yasvika. Zvanzi munamato wanzwika. Paakundinetsa ndepekuti Zakaria wakambonamata, but denga ndokubva ramirira kana munhu aakusefa. Zvoreva kuti ichokwadi kuti Mwari unopindura minamato, but unonyanyopindura zvaunoita. Matthew chapter 6 verse 6 inobva yati kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare masuo. Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. The God who sees what you do. Ipapa munhu anenge ari muprayer achitaura, and handina kunzwa kuti the God who hears, rati the God who sees. Chiri kuonekwa chii ndichitaura mabasa. So when you serve, you attract answers. Ukachema kuna Mwari, Mwari unonzwa. But chinoburutsa Mwari mukuchema kwako is when you serve. Amen. Wow. So mwana muka, vanhu vari kupembera vari kufara, but Jesu ari kuti nyaya haisati yapera. Pane mharidzo yekubikira zvamuka. Sevhai miracle yenyu irambe iripo. Bikai zvekudya mwana adye, nokuti mukasabika pane rumwe rufu runogona kusimuka rokushaya chekudya. Saka zviri nani kunamatirwa nekuti pane mhepo dzasimuka dhani kuzodavina kunamatirwa nokuti iwe ndiwo wasumuka musumukiro usiriwo. Zvakanaka kuti munhu waMwari tinamatirei kune mhepo dzasimuka. Mhepo dzichadzingwa, but pamwe pacho hadzisi mhepo, ndiwo wasumuka zvirizvo. Saka yako haidi prayer yakuda ma-instructions kuti dzikama. Haigona kusumuka sumuka dzikama. Pamwe paunofungidzira kuti imhepo, haisi nemhepo yacho iri kutoshama kuti zvakuwanawo sei. So Jesu wakabata mwana neruoko, akati musikana simuka, mwana ndokubva amuka. But kumashure kune mukadzi auya akabata. Kumba kwaJairasi Jesu wasvika akabata. Anogona kubatwa, anogona kubata. Jesu mumwe chete ndiye wekuti akabatwa unopora, akakubata unomuka. So Bible rati asvika mumba akatambanudza ruoko akasimudza mwana. Chiri kusumudzwa apa
chituna vhangeri rataura nderekuti mwana muka Jesu ndokubva atamba nzoro kwande pana Acts chapter 3 murume anonzi Peter asvika panzvimbo inonzi Beautiful Gate wakaparidza kuti nekuda kwaJesu wandinaye rise up and walk. Ndokuona kuti tsana vhangeri havarinzwi vanonzwa maoko ndokubva atambanudza futi ruoko akati tsano mashoko amunzwe but action munonzwa batai muoko here. Acts chapter 3 note he stretched his right hand and lifted the man up. Murume paakasimuka he had power majoints ake simba rikurisivha murume uyu riri muna Jesu but Jesu akatumirira maoko aPeter. Kanitaure nyaya inonditira musha murume ari paBeautiful Gate zvanzi waitarisira to receive something. Peter ndokubva asvika ndokubva aparidza rekuti look at us. Munhu uyu hazvirevi kuti imofu zvinongoreva kuti ane maonero asiriwo nyangwe ari musituation yaari. Peter ndokubva ati titarise ndokubva atarisa ndokubva aparidza vhangeri risingadiwe pagedhi. Pagedhi mushasha yanga yakagarira keshi bhaketi raiswa pasaiti akashedzera kuti chechi yenyu handipinde but mari yechechi yenyu ndichacho akakaoma kamudaro akasinganobve kuchechi but pane maaibvumira apa akatanga asikakana zvaushipa aite tageti yake ndere saka chechi yenyu handipinde but mari yechechi ndikuida ndokubva agarira pageti. Vanhu vasati vafambisa ndiro mukati yake ndivaifanira kufamba ari pageti. Chechi isati yatora offering iye ndiye alitora offering. So aisiwa pageti nokuti ndo pane target yake. So Peter ndokubva asvika ndokubva aparidza risingadiwe pageti. Risingadiwe pageti nderekuti handina mari nokuti chagadzika murume pageti imari. But I want to tell you church, musi wakasimuka murume uyu ndo musi wanga aparidzirwa risingadiwe pageti. Peter ndokubva asvika akati iye ndiro forget ndokuga kana iye akagumuka kusaka maingeri kuchechi kusina mari. Izvi takafambira mari yechechi ima akuparidza kuti hapana mari. Peter ndokubva ati sure mari hapana, silver and gold have I none, but chandinacho in the name of Jesus rise up and walk. Ndokuga murume akati aiwa tishaya mari Jesu ngamuwani pane kunomushaya mari nokuti kuti unazodzo murume akaramba akagara kuti uri kutoshaya 500 kuzoti Jesu. Jesus, rise up and walk. Don't he straighten his head. Let me assure you church, ruoko risina chinhu ndo rwakachinja life yemunhu kudarika maoko akayarizvinhu. Problem yako unotrasta zviri mumaoko. Peter ari kuti mari hapana ndiye akaudza tsana kuti nhasi unofamba here. But vakauya nemari vakamusiya achimirira imwe. Ruoko rusina chinhu usaridherere. Kune maoko asina chinhu but ane kuzodza paJehovha pakuti ukakubata haunyambi uri pageti. Barekani mukuratidza picture iyi. Vanhu vanga vasiya mari mundiro vapinda muchechi vaitarisira kuti murume ndo zvaanongenda kuti chakutakura futodzokera kumba. But paakasimudzwa naPeter apinda muchechi vanhu vakanyanyobhoekana, vanhu vanga vambokanda mari. Ozakukandira munhu uchiti afambe ozomuona wakujabulaza. Mamukanda muchiritsana vafamba zvokutoti watokanda iri waya kuti ade musafamba kubvira tomupakarika 2 waya ozomuona 2 waya iri muhomwe ari kumberi amushedzera rikavari amushedzera marikavari sha itamumbowa ikuno. Ruoko rwaPeter rusina chinhu ndo rwakachinja life yemunhu. Ruoko rusina charwakabata ndo rwakabata munhu. Rise up and walk.
murume ndokubva asimudzwa. Ini ndinoziva sequence kana kuti order yekuti mwana akaberekwa hatange nekufamba, anotanga nekukambaira, apedza kukambaira odzidziswa kumira achinzi day nana day, ozotanga kufamba. But murume uyu hanzi haana kubvira afamba kubva aberekwa, but ane stage yaakajambiswa ndokubva hanzi rise up and walk. Akanzi iwe kana waimbosekwa nevaikambaira uchazovaseka kuti type yedu hatikambairi ifukuberekwa nekufamba. I remember pandaiva kuindustry kubasa kuna vanhu vakanyoresa mabhasikoro okamba ndokubva vapiwa, saka vaitisekawo kuti hamuna mabhasikoro ipano. But ndakazodzoka ikoko nepajero ndikati chakandishaisa bhasikoro inyaya yekuti handichove bhasikoro. Kune imwe stage yauri kusekwa nevanhu, chavasiri kuziva hausi westage idzodzo. Murume uyu haana kubvira akambaira zvaitaumwerana, ndonga vakaberekwa muzera rake vaiti vakakambira vasvika paari woti uri kuona here makambairo anoitwa nevanhu. Vamwe vakatanga kufamba nekumira wokuvatsano munoikwanisa here yekufamba wega. Akashayirwa pa2 stages, kukambaira nekuzomira, but apita auya akamuti rise up and walk. Haana kuti rise up and stand. Iyi stage siyana naye, wakasekwa but hausi type westage yo. Rise up and walk. Hausi kuzodzidziswa kufamba but uri type ichangofamba. Kana Jesu wauya mlife mako kune dzimwe stage dzaachakushetukisa. I remember ndafoira O level handidane nekufoira asi zvakaitika basa kuri right ndaenda kufoira varegani kupawo testimony vanhu tinosiyana. So vamwe vangu vakati pasei ndio vakazodzoka vachibva nepauniversity vakati mafoiro enyu tsana mukutsike kana wokudzinza renyu achakutsika. I doubt mafoiro aya ndeedzinza. Ndokuvatanga kutaura pauniversity pakamira so unochinzwa moyo kuti akomana kufoira kwakaipa. Tinoenda kukantini topiwa magrants, toita zvakati, toenda kuswimming, todai university. Ndokubvanzi but iwe unofoira wakwaya unotoda isi kukutsanangurira kuba kusvike. Ndokubva ndasangana nemurume anonzi Jesu. Handina kuchinja maresults, ndakangocinja life. Jesu arichitanga. Nandiri pana first tishumira mwemusi. Ndokupasvika imwe motikari nevamwe varume nemamadzimai zvikanzi, baba zvamuri kudzidzisa pana izvi tinozvidawo kwatabva. Ndikati ndekupi? Zvatiri malecturer pauniversity. Toda kuti muzouya muzotidzidzisawo. Ndakaenda ikoko maresults handakuchinja, but maendero angu manje akasiyana nevanga vandikunda. Vakandikunda vakaenda as students, ndakaenda as one of the teachers. Ini pandakaenda ndakasvika mazuva acho ndaifamba nebriefcase. Saka vakanditambira kumota vakubva vatakura bhegi, vakandikunda vaitakura vega. Ini ndichisvika vanhu vakamhanya vakati bhegi. Ndamo haudzidzise uri mukati unenge uri kumberi. Vakandikunda vaigara kubenchi, ini ndakafungwa ndinaenda kumberi. Uchaenda kumberi. Saka tinosvika pamwe patinobvunza kuti muri kupanzwa here apa. Mumwe lecturer osumuka ndoti usi clear enough uri kupa kotsa. Mumwe. Izwa nematicha vakasvika pavakataura kuti vabereki kuti pana tsana apa dai makatenga mbudzi dzaibereka. Uyu nezvabuda nazvo izvi iri mari rega kuna kwanoenda. Ticha achiri kutichawo
Indiri kuticha chitungwiza. Amene chitungwiza chete. Tine dzimwe nyika. I remember panaenda kuKenya. Ndakapiwa opportunity yekuenda paKenya television. Unoziva akandikunda ati kudhila neform 3. Ina kutodhila nedzimwe nyika. Jesu akakusimudza. Aisha. Ruoko rusina chinhu wakachinja life yemunhu. Maonero ako anofanirwa kushanduka. Maoko autrasta sometimes asi maoko anochinja life yako. Vanhu vanogona kusiya zhinji but vokusiya uchitakurwa. But kune wokuti kana akutakura hakuna vachakutakura futi. Peter akasvika pagedhi akasimudza munhu. Vakapinda vese mutemberi. Thank God kunana Peter nokuti musi wanga vanonoka kuchechi. Pane kumwe kunonoka kune chizaruko. Kugoita kukasika kwekuchipodza. Padaipa. Ariganizvakunonoka nzvomusha. Vakakasika kuuya. Vakauya vachikanda vachipinda. Kuna akanonoka akati zvaifane vakasika hazvisi. Life yemunhu inofanira kuchinja. Ipapa handisi kuti nonoka. Ndiri kureva kunonoka paunderstanding. Varume hama ndinofara kuti vhangeri ratoparidzai ishoko rinobatika. It's a spirit word. Ishoko rinobatika. Mwari wedu unotsigira shoko rake. Mastages edu they are different. Chinhu chinonzi faith kuva neruimbo pachinhu chausiri kuona, but Mwari haapise pakona kana usati wasvika palevel iyi. Une zvimwe zvaunofanirwa kuona kuti zvikubuildire faith yako. Kutenda umbowo hwezvinhu zvisingaoneke. Zvoreva kuti kana chinhu chichinzi umbowo kana kuti evidence kureva kuti chiriko but hachisi muremu yezvinooneka. But kana munhu waane faith watype inoona zvisingaoneke. Arikanipatsarangura. Kune murume akamhanya kuna Elisha akati munhu waMwari panze paita hondo. Elisha akati you need a prayer. Prayer iri kunamatwa murume 2 Kings chapter 6 ndeyekunzi Mwari svinudzai jaya. Jaya rati ndaona hondo. Jaya harina kuti ndine problem yekusaona. Riri kutoti ndatoonawo saka ndaakuparidzawo. Pane hondo panze apa munhu waMwari todii. Munhu waMwari ndokubva ati Mwari itai kuti tsanu vaone. Nokuti kune mamwe maonero anongoratidza kuti aone. Pane kumwe kuona kunoburitsa pachena kuti aone. Zvekuti panonamatirwa mapofu unofanira kujoina line. Nokuti une maonero anotoda kunamatirwa kunzi munhu ngaachiona. Mwari svinudzai jaya. Jaya parakasvinura meso emweya rikaona machariots, rikaona zvinhu zvemweya, rikava nemamwe matauriro ari different. Zvoreva kuti kutaura kwako kunongotrigwa nemaonero ako. Kana une maonero ari panyama unotaura zvepanyama. Kana une maonero emweya unotaura zvemweya. Paakaona zvepanyama akapinda mumba achimhanya achichema kuti munhu waMwari taparara. Paakaona zvemweya akaisa maoko muhomwe kuti nyangwe panze pane hondo but tisu madharashi. Nyangwe panze pane hondo, nyangwe vanhu vasiri kutibatsira but kudenga kuna Mwari unoirasha neupenyu hwako. Kune maonero ekuti ukava nemaonero iwayo nyangwe panze pane hondo yakakura unoziva kuti hondo hombe ndiri. I remember last time ndakauya pano takaparidza about Elisha and Elijah yemanto. So inenge the same message. Ukatarisa patabva nayo kuti zanzi mukadzi akauya akabata mucheka, the hem of a garment, ndokubva virtue kana kuti power of healing ndokubva rabuda muna Jesu. Zvoreva kuti micheka iyi inogona kutora zviri mumunhu zvichifamba nemumucheka. Mukadzi haana kubata Jesu, akabata zvakapfekwa naJesu. Akabata the hem of a garment. Simba riri muna Jesu ndokubva rabuda.
simba ndobva raloketa problem kuti mukadzi ane issue of blood anofanirwa kupora. Zvoreva kuti chinonzi anointing chine power rekuloketa the problem. Simba rakabuda muna Jesu harina kudhila nemusoro kana nemakumbo, rakanodhila the issue ine mukadzi. Zvoreva kuti I don't know your issue, but the anointing knows. Zodzo riri muna Jesu, zodzo ndo rakabuda mucheka wabatwa rikanoloketa pane sokuti mukadzi haana kutaura kuti Ishe uri kungotisiya tine maissues edu. Maissues akaadreswa neanointing. Zodzo riri muna Jesu ndo rakaloketa the problem. Andinofanira kuti Mwari pavakatidana vakatizodza nechikonzero cheupenyu hwevanhu vavakatidanira. Zodzo riri muna Jesu ndo rakaenda pane problem yemukadzi. Zvona kuti mukadzi haana kuuya achitaura kuti ndine problem kandi ndibatsirei. Anointing inogona kuloketa why you are in this place. Zodzo rinogona kuziva chikonzero sei uri munzvimbo inoyi. Tikada kuti timire line titaure kuti munhu ane problem yakati tinga waste time. Let the anointing locate your problem. Kuzodza ngakubate ish yawanzi ndiri kunopinda mutendi zuva ranhasi. Kuzodza kune meso kunogona kuziva kuti sister vane nyaya dzakati, brother vane nyaya dzakati. Kuzodza hakuiteera, hakuendi kunodhila nemakumbo kana munhu ane issue of blood. Zvona kuti mukadzi paakabata anointing yakanochibata chikunetsa mukadzi. Ndinoziva tine maissues, but let the anointing locate your problem. Ukaudza ini ndogona kuvhunduka ndikasakunamatira. Saka wakaona ndo skill yakani murume anonzi Elisha. Namana uya ine maperembudzi. Elisha haana kubuda. Nokuti kune mamwe maperembudzi okuti ukabuda ukaona wega faith yako inosheka. Saka Elisha akangoti zodzo ngari kusota ikoko. Enda kumvura atini shoko. Ndikakuona ndingangodhauta. Ukaniudza nyaya yako ndingangotadza kuiatenda. But let the anointing locate you. Kuzodza vanoti zodzo raJehovha ngarizive dambudziko rangu. Kuzodza kwaJehovha ngakulokete issue yangu. Handichada kuudza munhu, but ndaakuda zodzo rinoziva why am I in this place. Anointing yaiva muna Jesu yakabuda ikanodhila neissue of blood. Mukadzi haana kuuya akati Ishe ropa kana nyaya yangu yanetsa, but ane dambudziko paakabata pane zodzo. Zodzo rakanoloketawo pane dambudziko. Zvoreva kuti iwe unofanirwa kubata the hem of the garment. The hem yobva yareleasa anointing isingaende pahem but inoenda paissue yelife yako. Tine maissues. As believers, there are issues. But the reason why you are in this place, we believe God can turn our story. By the reason of the anointing. Anointing guy located problem. And this is not the problem yako day. But Shatino Ziva, they didn't kuzodza bongara akite mistake. Zodzo elimnangara akite era. Richarobata pane issue. Kuzodza kunonoloketa pane issue. Iwe unoziva issue yako. I don't need to know it. But I didn't see what I'm anointed. Let the anointing locate your situation. And it's too big for me. Mindset yangu haiko kuchigamuchira. Ndinogona kutodhauta kuti Mwari wakazviite. But tada kupisana pama elements yekuye doubt. Takungoda kurelease the anointing upon every issue. And chandinoziva anointing haitadze kupedza situation. Kana anointing iri yaJehovha I operate halfway, fully. Bible rati mukadzi uyu ipapo akabva aporeswa. Havana kutaura, but anointing yakaloketa problem. Mukadzi akatozopupura kuti ndaright. Handizoti vanhu vanganacho pamatestimony apostle, but handinoziva ndechekuti anointing haite era. Nokuti kuzodza handisini kuzodza ndiMwari.
Jesu unoti mweya washe uri pamusoro pangu nokuti akandizodza. Ukaverenga record yelife yaJesu hapana paakazorwa mafuta. I'm not against anointing oil, but ndoda kukupa zvimwe zviri deeper about what is anointing. Anointing is oil, anointing is grace, nyasha dzaMwari pamusoro pemunhu. Zvakafanana nemagetsi, rekataure zviri simple. Magetsi hadzisi tambo idzi kana kuti wire, but magetsi ndiwo akafarira kufamba nemuwaya. Zvekuti munogona kutonyimwa magetsi zvichinzi hatina wire. Zese inogona kuti hatikupei magetsi hatisati taane wire, but wire hasi magetsi. Magetsi saka uchinzwa vachiti magetsi aenda idzo waya dziripo. Saka imapando akutya kuti pamwe pacho unogona zopiwa mafuta asina zodzo. Nokuti zodzo hasi mafuta. Saka tinogona kuva newaya dzisina magetsi, but dziri waya dzemagetsi. Kunoita uone stodzidzo haisi kupisa, but waya dziripo. So anointing kuzodza, just know the anointing of the Lord is upon my life. Kuzodza kuri pamusoro pangu. Kureva kuti Jesu ari kuti handisi pamusoro pekuzodza, asi kuzodza kuri pamusoro pangu. The Spirit of the Lord is upon me, for He has anointed me. So the Spirit of the Lord, your anointing, do you not locate your problem? And it shall not zero me am chena haite mistake. Kana une issue ya marriage, une issue ya business, une issue mukudzidza kwako, the Holy Ghost knows. Mweya mutsvene anoziva. Oh yes. Father, I thank you for your word. I thank you for the grace. Father, you have anointed me to minister your word in signs and wonders, in revelations, by your grace. The God of my Father, the God of miracles. I release the grace that is upon my life, the anointing that is upon my life. Kana muchereka wanga wakapfekwa naJesu wakatakura kuzodza. I pray upon this power, upon this cloth. Let every issue, let the anointing locate their problems. Baba, ndimi munoziva ma situations ane vana venyu panzvimbo yeCitadel. Munoziva ma situations ane vana venyu munzvimbo yeChitungwiza. Baba, kuzodza kwenyu ngakushandire upenyu hwavo. Ndanamata nekutenda. As you have anointed me, let the anointing be tangible and visible as a sign that we've located their situations. In the mighty name of Jesus, prove your word to be true, Lord. Help us. In the mighty name of Jesus. Amen. Bible rati hasi Jesu akabatwa, asi zvakapfekwa naJesu ndo zvakabatwa. Saka kuti ubate zvandakapfekwa ungamondonedza. Saka ndinofara kuti mucheka wendeweda ndakubva nawo. Ndokungati nevanhu vatombousungirira. But by the reason of the anointing, let the anointing yaenda pacloth up iminister life mako. Kukuzodza ndokuziva. If you're so, you cannot see anything. But the anointing is upon this cloth. Anointing is transferable. Inoenda pachari Jesu akagotora mavhu akaisa mesemu as he anointed his eyes with mud. So anointing inogona kuflowa mud, inogona kuflowa mucloth. Even this place okay, let me do this. In place yandikuminister ndiri in this place. Pano pandiri kufamba panapa. Nekuda kwekungoti ndatsika pano and I'm anointed. Sometimes you don't need to kubata clothing, but the anointing will be a sign in your life. So that you can be in a holy place, but who's not sure could you already there. But most wakanzi visa shangu nokuti visa shangu uye panzvimbo chene. Visa shangu nokuti uri panzvimbo chene. I understand kuti shangu dziri kutaurwa understanding yake kuti kana wamuzvinhu zvaMwari, remove your understanding, have the understanding of spirit. Zvokuti kana wane maziviro wayo nemafungiro wayo unoactivate the anointing in place. But kana wakapfeka bhutsu
truth, which is an understanding in negative. You can be in the right place and you wait for God to tell you, could you are in the right place. But I stand here and tell you, this ground is anointed. This pole and this cloth is now anointed. Anointing, locate a problem. It's high time. Tonight it's a worship song. But before we sing, I just want the praise and worship team to come and receive the anointing from the cloth. Then they can lead us. You know your story. You know your issue. Father, I thank you for your grace and your favor in this house. Let the anointing, let the grace, let the anointing be upon their lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the anointing locate their stories. Let the anointing be upon their lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I decree and declare the anointing of God, the anointing of Jehovah, the anointing of God. Locate their problems, locate their problems, locate their issues, locate their problems. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rakasata kalabasakate reteteleboshiata kasa rekotaze kapasakita ikatayato rekasautaka yakashateko rekasate leposhayato ratatalaboshiata reposate kasabayate rekoshate. Just raise your hands. Father, I release grace, I release the anointing upon their lives. In the mighty name of Jesus, let the grace of God be upon their lives. Let the ministering angels touch their lives in this tent. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Yes, come. Yeah, they can sing for us now. It's okay. Oh, yeah. I don't know that I'm I know my gates. I'm saying. And this is the night I share anointing in many lives. Just come, touch the phone, and receive the anointing. The word of my Father. Thank you for the grace. Thank you for the favor. Thank you for the grace. Thank you for the favor. The word of my Father. I declare and declare. Let the anointing be tangible, be visible in this place. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the anointing, let the grace be tangible, be visible in this house. Let the anointing locate their problems. In the mighty name of I just love the grace to minister and revelations. I welcome you. I welcome you. I just want I carry the gift of God to preach. It takes humility to attract the things of the Spirit. In private as ministers of the word. But in my element, you don't show up. Could you humble enough? Oh, thank you, Jesus. Just raise your hands. Father, I pray upon their lives. Father, I release grace. I release grace. I release grace. I release anointing upon their lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the grace of God be upon their lives.
In the name of Jesus, I release the anointing. I release the grace to minister in revelations. In revelation. In revelation. Let the grace of God be upon their lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, I pray upon their lives. Let them receive the grace to minister in revelation. Just praise the Lord. Father, I pray for gift of revelation upon their lives as ministers of the Lord. Give them the grace. As you have done it to my life, I pour out the anointing. I release the grace upon their lives. As they will minister, let the revelations flow in the mighty name of Jesus. Just touch it. The grace and the anointing that is upon my life, let it be visible and tangible in this house. Bible read that mkazi pakabata. Jesu note, Chete have gone out of me. Father, I release the grace, I release the favor. In the mighty name of Jesus, receive the anointing, receive the grace. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, receive the grace, receive the favor. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, receive the anointing, receive the grace, receive the favor. I release virtue, I release virtue, I release virtue. Father, I command the ministry angels that you have sent to walk with me in this ministry. Let the ministry angels release mantles, release mantles, release mantles, release mantles in the name of Jesus. May God bless you and increase you.